Hapana ere ane namba mfonere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Masikati akanaka muri eZimbabwe ezinonhawo zichitaura naSkimbo pasori Gondo TV. Nhasi munhawo dzedu tichibata nyaya dzakasiyana-siyana. Blood uyu muimbi wechidiki asimukira zvekare uyu achine daka nechisport apinda mustudio achimbovarevera dhisi anzi vamwe ambondonza kudhara ndichiita muzvinzwire mega. Iyi song yachisabuda ichiri kubikwa. Zvinzwirei mega. Zvaonekwa kuti vaimbi muZimbabwe vatsvaka mahiti nedemo mushure mekunge muimbi T-Gonzi uyo azongotedzera song yakangoita yakafanana nekure achimana Kristo ndichiita muzvionere mega. Apa ndingambori kuti muzwe song ndoda kuti mukuona vhidhiyo yangodzurwa nemo zvionerei mega. Mukuru wemabhanditi asi kudzora tsvimbo nedaka rake rechisport yakazosvika pazvinozobuda pachena pastage achitaura kuAquatic Complex kuti ari kuda kuitwa sori nechisport kuti avaregerere pakuvadhisa zvavakatanga. Ndichaita muzvire mega. Inzwai mabhanditi. Chibhanditi changu handitenderere. Chisport yakasaiza silent killer ikabudirira. Ikasaiza Blood ikabudirira. Ikasaiza vamwe vese ikabudirira. Inini vakasakungira regerero vanoshaya musaro mutanzi. Enzo Aisha uyu muimbi achisapoina mafanzi ake akawandisa mushure mekunge abudisa song nevhidhiyo zvakadhakwa. Iyi song iri kunzi iye anenge akupinda muchisatanist. Izvi zvikunzi uyu akainitiatwa nanonzi yePassion Java. Ndichaita muzvionere mega vhidhiyo zvayaiitwa uye tichinzwa Zimbabwe ranga riri kuchema kuti dai Passion Java uyu angasiyawo chikomana ichi because ari kuchiorera career. Anzi dai anga achengeta mari dzake pane kupedza career yemufana. Ndichaita muzvionere mega. Iye Enzo Aisha ndiye anga achitaura uye unesedra akachiti aiwa nanchibudisa kuti muone mademon mafetora kuchiita muupenyu hwangu. Asi ruchinzwa Zimbabwe ati aiwa akuona mademon akadaro vanyanya kudhipisa. Song yacho handinandide kuti ndikunzwisei zvakare nekuti hapana chamungambonzwa malyrics acho aisambonzwika. Tichigumira mukuonesa vhidhiyo. Mukuru wemanager wengi D yakasika kurohwa nemabhodhoro ekuBreakfast mushure mekunge abatwa mucrucifier. Apa engineer amenozoita nesystem ravo ranga rakadhakwa. Izvi zvakatsamwisa mafans akatanga kutema engineer asi gafa rakazobata nzuro womucrucifier asi kumhanya stage raimhanya zvaro. Kune song kubva kumuimbi Gameboy ndichita mudzwire mega. Achikuya mamera
pano hakuna unyani. Baba musoro muchena tokumbira pandichauyago mubige doro. Coco Master uyo ari kupromisa zvimwe ari kubudisa video nyowani ndichitani pakusemulisa zvinenge zvikuda kubuda. Kare muchiziya zvikuitika. Motsara video of the week kubva kuna Raskilo kusangana muchikamu chinotera. Solid Records. Yeah, oh yeah. Raskilo, Tangy Boy way, King Zebra. Andina jandi no siya, janda kaona. Ditunga mire, oh baba ditunga mire. Koi ni andina zano, shika pandiri pano. Ndirangarire, oh baba ndirangarire. Tiri musango, tiri kuvimba we. Ndirai mambo, tinoda kuvamba sizuwa raima. Tungamira mambo, lezinza rangu baba bundikara. Jari zavangwe vari pano, ezaiwo tsitsi, nzaiwo mamari we munana. Anenge matikirira kuya kwa zvose. Aiwa Jehova munengo, odakiedza masango matema. Aiwa Jehova munengo, ndari mati tingu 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 satani. Aiwa Jehova munengo, bandoda ziri nani. Aiwa Jehova munengo, bindira ipandino shanda. Ndosangana nevakawanda, vamwe matombo vachiganda. Pasi rino ndiri muranda, vanoda kundiona kunge rumbe. Ije wangu mwene tungamirire, kunyangwe vachida kotende shupike. Ndaramba zvisabudirire. Tiri musango tiri kuvimba we. Bindirai mambo, tinoda kuvamba sizuwa raina. Tungamira mambo, lezinza rangu baba bundikara. Jari zavangwe vari pano, ezaiwo tsitsi, nzaiwo mamari we munana. Anenge matikirira kuya kwa zvose. Aiwa Jehova munengo, odakiedza masango matema. Aiwa Jehova munengo, ndari mati tingu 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 satani. Aiwa Jehova munengo, bandoda ziri nani. Aiwa Jehova munengo, avasi kumborara vari kuomberera. Avasi kumbovata vachingodeketera. Pavacharonga zvitanda munzira yangu ndoda ndichirike. Kana ngoma yabatwa namukanyanga isabvaruke. Richibuda richinyura baba ndimbozorore. Yangu namo ndinoiziva asi handingajaire. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro.